rosemary nepanyanga ndine ploti yangu kwarusape ndokwandinoitira ploti yangu ndichigara kufamasoni asi ndinoita malayers nemabhurera ndine malayers anosvika almost 1000 something 1300 saka aya ndaakubudisa aita overdose saka ndanabudisa ane 1 ane gore anonga aguma saka ndokatengesa $3 per 1 ndakubudisa muti dzakutopera zvakutopedzisirita muti 200 Sakubva ndomwe munzvimbo mandakakurira ndomune business ndomwe ndakakurira machitungu saka ndomune business yacho ndinongobira pano nemabhurera ndorima zvese kazhinji kupenda longa ndiko kwandinoenda.